na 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 yeah. Ndakaziva aitungamirira inini ndadzidza yangu yekuda zvinhu yazondiparira inini ndapidza ndochema. Urombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Urombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Wazondisiya uchitini ndinoshaya wazondijokonyetsa pamoyo nepfumo rinobaya. Ndaimiramira semurume wani ndaikuchengeta mafukudza dumbu ndakabvisa wani kusimbisa rudo. Uve nemufaro kwauchaenda nyangwe nezvose zvauchaita handinawo zvangu zvandingaita ini ndotema ndichiti murombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Murombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Ndakaziva aitungamire inini ndadzidza yangu yekuda zvinhu yandiparira inini ndapidza. Ndakachiva runako ndikati ndamuvana achandipa rudo chaaingoda iye imari chete angasina rudo. Ndovaudza seiko amai vangu kuti wandisiya wadzura dzindere muvaro vangu iwe wandisiya ndochema. Urombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Murombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Wazondisiya uchitini ndinoshaya wazondijokonyetsa pamoyo nepfumo rinobaya. Ndaimiramira semurume wani ndaikuchengeta mafukudza dumbu ndakabvisa wani kusimbisa rudo. Uve nemufaro kwauchaenda nyangwe nezvose zvauchaita handinawo zvangu zvandingaita ini ndotema ndichiti murombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Murombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Murombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Murombo munhu avikwe asina kufa wandirambira urombo uchandifunga wakudzungaira upenyu vhiri unotenderera. Master on the beat.